for tuning into Zim News Beat TV. Garab makatariza. Wazuguru, mtazuta. Ila gold seguro. Garab makatariza. Wani nani? Magaji yenyewe wazuguru. Garab ganaka usileta mwana wako. Garab ganaka usileta mwana wako. Hapa mrana wana. Ukama wenyewe kamila sea. Ni bagwe mwana. Ajo waboni. Mabagubi. Kwidle. Hapa ndingangane kana kurundi mwapuino panangana kuipa mazi kurundurana. Ade makwatama kuona zvinhu zvazvikanga zvimari. Ade zvofera pana mpepa ya kuipa kurondora ade ufiti. Ade kubara ade kuti kana muntu wabarira basi. Ade provondisa zvezvo zvisika izvo. Zvino zvikonzera kuti ade chitaona vei. Aina sekuru ndacherechedza dare renyu wazukuru ndaona muri vanhu muri kutambudzika. Manetseka uye marwadziwa kwenguva refu. Mafamba kuzvipatara kuvaprofita nekune vamwe wana chiremba vanotiwo vanobatsira, asi dambudziko renyu harisi kupera. Ndaona muri kuramba muchikurarama muri mukati menhamo nematambudziko vazukuru. Saka nini ndikayangana inkani kuchitika paraofiti para zvinhu zvakuipa mazvo kuzovheya kuti zvikwenda bwino. Ndaona pane nhau yehuroyi iripo iri kubata paupenyu hwenyu hwamuri kurarama. Pamwana uyu anonzi Mavis, asi ndaona pane dambudziko riripo paari mwana uyu. Chovera kushokana Esther nechitabera. Hanzi ndisati ndaendera mberi kutsanangura pagirazi rangu parakuda zira kuti Esther ndiani? Ndime wakabereka. Ndiani? Ndime wakandibereka. Chitabera ndikayangana muntu ana ofiti mazi asi ndikayangana mwachita kuzoti zvinhu pana munango dzina nengoti George Chitabera wande pano. Hanzi yako anonzi George ndiani? Hai ndaona pane huroyi ukaitwa naamai vako vakateketa vakaomberera pamhuri yako iwewe kuti mhuri yako kubudikidza nemwana anonzi Mavis asave mwana anorarama kwazvo paupenyu. Ndaona amai vako ndo vakapa dambudziko pamwana uyu kuti mwana uyu asununguke mwana akafa. Ndaona kubva paakasununguka mwana akafa akatambura kwazvo, nazvino achiri mukutambura nechitiko chiri kuitika paari. Hanzi ndaona pane urwere huripo paari huri kukonzereswa naamai vako vanonzi Esther. Wanza George? Hanzi ndaona mwana uyu akawanawo murume wake aida kumuroora ainzi Trust, asi Trust ndiye akazomuitisa pamuviri mwana uyu. Akafamba kwakaenda Trust akabata kuti mwana uyu ane huroyi huripo paari hwakateketwa nambuya wake anonzi Esther. Trust akazoya akakuenda sari kusiya murasa Mavis vakangomusiya pamusha pako iwewe George. Akaoneka kuti aiwa ndakumboenda ndinodzoka kuzoona mudzimai wangu. Trust akaenda zvachose kusvika Mavis
mazuva yake ekusununguka yakwane, akasununguka mwana akafa. Ndopa akatanga dambudziko riripo paari rekusanzwa kuti iko zvinodauda kuita weti, hanzi ipapa weti dzinongochururuka dzoga. Nazvino ari kurarama achingopfekawo zvimachira nezvimapamba apo nepapo apo, asi dambudziko iroro rikonzerwa naamai vako iwe George vanonzi Esther. Ndo zvinotsanangurwa nasekuru. Penanga munafara mama munachakosha. Ndo dare renyu randafunda vazukuru vangu ndakakutarirai kudai. Ameno kana panosirai kana mune mubvunzo kana chochoda kubvunza bvunzai vazukuru. Yamari zvai muke mukidara mufa. Zvatakura nasekuru hapana chatiri kutita sirwa basi chatakuchima ndota kumbira unovacho dai taona kuti nditi kusema iwatitambudza. Tateguru vazukuru venyu vari kutanza hatina mubvunzo dare renyu ramatsanangura ndiro nemo. Kasika nemufa. Mukara kunja. Gadzikaimo mulaini wozvinizvo. Imuchenda munogara kunze kwelaini iroro ukwira. Zvakanaka. Hanzi nevazukuru takungokumbira kubatsirwa dambudziko ramatsanangura ndiro charo dambudziko riratiri mukati mariri. Maoko unambona nawo? Hanzi amai iwe George, amai ako anonzi Esther unokwanisa kuuya nawo here kuno kumatare? Kana mtima ndiye nawo ndinotovatora. Sabe mfano kubwera nawo tusapita kutsogora ngani. Hai ndoda kuti amai ako unovatora uye navo panozofurira mberi nenhoroondo yenyu kusvikira takwanisa kurapa mwana. Tava ndiduku kuti ndikasungana mangwani ndikafika kundikuna kutokana zvare. Ndokuti mukatengane Enda unovatora, ziva rekuuya ndiwo unoziva kuti kuuya lini. Havazondirambiri. Mbwera. Hanzi havarambi vanomwe. Kumpesa mangwara kusamba. Unozopiwa mushonga apo kuti vabvume kuuya. Zvakanaka vasekuru. Unafara kukoza? Iwo musikana anzi neshoko roda kubvunza. Dambudziko rangu ndoramataura sechokwadi, ndoda kuti randitambudza kubva 2008 kusvika izvozvi ndakatomboedza kufamba kuenda Zvakanaka. Hatisimuka henyu muendewo. Tomirira mauya panapa naamai ako iwe George vanonzi Esther vanodiwa pari pamatare kuti vasunungure mwana. Unosumuka unoenda pamushonga apo unopiwa nasekuru vanonzi Shira. Iyo polisari zvinzangu. Imi wadi dambudziko iri parakatangira tandiri kuHarare. Saka ndangosanganawo neumwe wangu ndiri pabasa. Ndobva tangofambidzana. Saka zvadaro ndabva ndaita pamuwiri. Zvazvaita amwe wangu akatanga kungotsika-tsika zvokuti haana kuzvinzwisisa kuti ada kuita sei. Paipapo ndabva tangonetsana kusvika ndazouya kuno kumusha kuvabereki naye. Auya kudaro ndokubva andisiya kuno achiti achadzoka sekunge andisungira. Ndokubva angoenda. Saka zvosvika panguva yekuti ndakuda kunobatsirwa. Iye ndasvika panguva yekubatsirwa zvakaita kakunetsa. Ndakaita dambudziko ndobva ndaenda kuchipatara. Ndaenda kuchipatara kudaro vakazondibatsira nemadhiripu kuti mwana uyu akwanise kubuda. Abuda kudaro chiwakuru chabva chakuramba kubuda. Zvikanetsa futi. Zvosvika ndazoenda kuchipatara kunenge kuhospital. Ndaenda kuhospital kudaro ndakazobatsirwa nachiremba asi zvanga zvakaoma. Akazondibatsira hake. Ndobva ndasara problem ndakasangana nayo ndekuti ndanda kusanzwa kuda kurasa mvura. Kubva ipapo svika iye zvinezvi ndichingoshaya kuti chakati munozodzoka kureview after 3 months. Tozoona dambudziko racho riri papi. Saka takashayiwa mari vandazogara akazotodzokera after gore here. Ndobva wanditarisa ndobva wandirefeya kwaMutare. KwaMutare taenda ndobva wanditi dambudziko iri toda kuti atobatsirwa titoiri operation kuti tikwanise kumubatsira. Saka kubva ipapo handina kuzowana rubatsiro ndanga kugara nekuda kwedambudziko remari. Problem yemari yakanetsa. Ndabva ndagara zvekugara zvosvika 2016 ndanzwa kuti kuno akuda kubatsira. Ndakaenda ndichida kubatsirwa kuchitungwiza. Ndasvika kuye ndakasvika chinzi manonoka zuva racho ndiri kupedzisira. Ndobva ndatongogarawo nagogo wangu pandakasvikira ndichiendawo chinobatsirwawo chienda kuchechi chinonamata. Saka vakazosvika pakunzwawo dambudziko rangu ndobva watitaura nadhokota vachitotaura nadhokota pachitungwiza hospital. Dhokota ndokubva anditi kundikwanisa kumubatsira anofanira kunge aine chitsamba. Ndobva wandinyorera tsamba kubva pasocial welfare. Bva ndachiti ndibatsirwe. Auda kundibatsira kuda kuti andite operation
akamboedza akaita operation yekutanga bvazoita kunge zvamboita zvewiki zvainguti zvikaita wiki mvura yabva yatanga futi kubuda ndodzoserwa futi kutheatre ndonosonwa ndongoita wiki ndozotanga futi mvura yekubuda svika anditi akafokesa vachindiita operation ndatozoona kuti H5 razoona kuti hapana chiri kuchinja zvakangodaro dambudziko harisi kuchinja kusvika iya dhokota wacho asvika pakutaura kuti dai muchinamata maita zvekunamata nokuti ndatomboedza da kundikubatsire dambudziko rako ranga riri diki asi tashe ndokubatsira sei ndokubva ndatongobva pai pachipatara pai ndati operation H5 ndikati achimbondimira ndimboona zvinoita sei ndimbotsvaga kubatsiridzwawo nezvimwe zvingagona kundibatsirawo kubva ipapo svika izvozvi ndakangogara 2016 pandakaita operation pandatongoya kuno kumusha nekuda kwemari nekushaya rubatsiro ndatongogara svika izvozvo zvine dambudziko rangu. Sisi Mavis, nichiita sendinokudzorerai kumashure pakutsanangura kwamanga muchiita. Matsanangura muchiti mune munhu wamanga mava kufambidzana naye kusvikira pazoita pamuviri. But muchitsanangura ndiri kunzwa muchiti ndakazodai ndikazodai. Dambudziko rauya iye ari kupi? Chii chaakazoitawo kuti mubatsirikane sevanhu vakaita pamuviri muri mese? Chekuti andibatsire nacho kubva ipapo pakangonzwa dambudzikoro ndorandinaro mai waenda ikoko kuHarare vaunomuzisa ndo dambudziko rasangana nemusikana akango ndichauya ikoko nana mukoma wangu tichimuona kubva ipapo handina kuzomuona futi haana kumbozouya kuno nekubva isvika izvozvo 2024 handina kutozonzwa kuti ari kupi kana kuti ari pa handizotomboziva haana kuzotombotaura neni kana pafoni chaipo. Ndanzwa zvefuti muchitsanangura muchiti akauya akakusiyai kumba kwevabereki. Mukomana uyu akanga aita here zvinofanira kuitwa pashona sekuziva kwatinoita kuti munhu kana uchiwana munhu unosvika zvichida pamworora kana kuti wotizisa zviri pamutemo kuti uzokwanisa kusungira nekuti muchitsanangura matsanangurira manga muchiita ari kuita kunge akakusungirai asi akasungira here akafamba nechanel chaiyo inofanira kufambwa nayo iri pashona? Mawira atakatoita taitwa kuti taitonetsana tiri kukungu nchiti kuti ndiuye kunoku nezvandiri hazviitwi ndende ndega tinofanira kuti toenda tese kupi kumusha ikoko wabereki wangu tosvika tese ndo mawiro atakaita kuno kuti titonetsana kudaro saka pamwe papana kana nda kuma 7 months atokura ndokuya kwatakaita kunoku naye achisvikawo panapo tapindawo mumusha ndo masvikiro akaita ndokuitawo zvaakaitawo asi hapana zvakaita zvakanyanya zvakabvisa zvakawandisa angoti angoone masvikiro ekuti asvike kunoku ndo masvikiro akaita kunoku saka zvakabvisa chaizvo chaizvo hapana zvakawanda ndo masiro akandiita. Asi muchiongorora pakufambidzana kwamaiita ukaona vanhu vakuzoita pamuviri vanhu munenge muchiwirirana chii chakazoita kuti mushure mekunge paita pamuviri atange kushanduka kuti inini handichada kana kuti atori chimiro chaanga akutora chekuti maakunetsana akuratidza umwe unhu anga asingaratidze kumashure? Zvakangotanga ipapo ndangoti ndane pamuviri ndobva angotanga kungoita zvasingamuzibhozi anga aishanda pamwe chete anga nana mukoma wake namukoma wake waitondiziva aitondigamuchirawo sevanhu vaindiziva titofambidzana toti vanhu vakundizivawo singamuzoti ane mukadzi nasingatombozvizive chingotiwo mukomana nemusikana saka pandakazongomudza kuti ndo zvandanzwa kuchipatara chingoti mudumo uri kurwadza ndobva nditi enda kuchipatara ndokuenda kuchipatara ndobva ndaudzonza ndo zvawari ndobva ndaenda ndobva ndamuzivisa kuti hanzi ndo zvandiri saka pandakangomuzivisa izvozvo ndakuzoenda kuti ndinomutaurawo kuti ndo nyaya iripo ndangoona kuti papa angotanga kuita zvanga maaction anaanza kusanzwisisa kana namukoma wachonawo vangoti hasisipo pano abva azobuda aenda kuBotswana azodini ndichingoramba ndichingoenda ikoko ndichingoenda kwaari zvosvika atozoona kuti musikana atondivavarira akuramba ini kana kushanda kwachona anga usatoshanda mbo ndairamba ndiri teki naye nchiti ngatibve pano kana uchida izvozvo toenda tese kupwa wabereki wangu handiendi ndega ndo mabviro akazoita kuti auye neni kunoko atoona kuti pasi kushandika nekuti ndandaramba ndichimunetsa kuti hapana kwandinoenda ndakadai
totoenda kana kuri kwedu kana kuri kwenyu totoenda tese newe. Ndo mawiro atakaita kunoku tichitonetsana kudaro. Chana ndiri kubvunzira Sisi Mavis kuti ndinyatsonzwisisa kuti zvakafamba sei nemukomana uyu. Inyaya yekuti kana vanhu vachifambidzana kazhinji zhinji mune hama dzamunoratidzana kuti ava ndiwo tete vangu, ava ndiwo sekuru vangu. Masangana nedambudziko sedambudziko ramakazosangana naro kuti paita pamuviri mukomana akutanga kuchinja, munenge mune vanhu vekupotera kwavari kuti onai tete kana kuti onai sekuru, mukomana nekuti paita dambudziko iri nhasi ava kuramba. Sekutaura kwamuri kuita ndiri kunzwa muchiti vakoma vacho futi vakanga vakuchinja, vakuratidza umwe unhu. Ko hama dzakaita ana sekuru nana tete vaivapo here pakufambidzana kwamakaita kuti tizosvika padambudziko iri? Ndandine wandaishandira wandaigara nawo vaingoita kunge hama yangu satete, ndichingogarawo nawo ndiri ipapo ndo vaizviziva kuti ndo zviripo. Saka panguva yachona iyoyo ndandaita kunge ndabva ipapo ndakazoenda kuna sekuru unogara nehanzvadzi, mukadzi wahanzvadzi yamhai. Ndabva pabasa paipai ndokwandanda kugara, ndo wandakazozivisa kuti ndo zviripo pasina ndatone pamuviri. Saka ndanda kutongoenda ikoko ndichiendawo iye anga ari mutauni kubasa nekuhama dzachona dzakewo kumba kwachona ndaitosvika chitondiziva. Hanzvadzi wakoma wachona waitondiziva nekuhama dzichitosvika ikoko, but panguva yacho iyoyo ndakuchienda kwaari anga akungotsika-tsika akusatobatika, nana mukoma wachona wesongo akungotsika-tsika. Saka ana sekuru nana mbuya ndakavaudzawo ndo zvavapo vachida kuedza kuti vandisvitse ikoko vandiperekedze kuya. Komana achingoti zvaaita zvokusanzwisika, namukoma wachona wangoti anesu hatichamukwanisewo. Zvosvikawo ndasvikawo pandiri tichingonetsanawo naye ndichingoramba ndichienda kwaari ndichimunetsa. Ndobva tazongoya kuno kuna Sisi, mwana wasisi wamhai. Ndowanda ndakugara naye, ndo ndakazokwanisa kubata achiendawo neni ikoko achifambawo neni. Zvosvikawo azongoona kuti ndo zvavapo ndokuzoya kwakaita kuno kuneni. Ndaramba ndichimunetsa. Ndo zvakaitika. Tichidzokera padambudziko ramakasangana naro Sisi Mavis, kuchipatara vaiti chingava chii chakakonzeresa kuti hongu pamuviri panobva asi kuti chevakuru chisabude? Vana chirembo vachitsanangura vaiti chii chakonzeresa? Taura kwavo vaingoti kuchipatara kwandakasununguka vaida kuredza vachida kuchibvisa asi zviri kuramba, but vanokwanisa kunyatsonditsanangudzira kuti chii, but zvinhu zvakangondinetsa kuti abva zvasvika pakudai zvaitotonge zvaitodai nini wachona kuti nditofe ipapo zvese nemwana. Asi Mwari wakazongopindira kuti mwana ndiye akazopfuura ini wachona ndakatongoraramawo nenyasha dzaMwari ndichibatsirwa kudaro nachiremba. Zvosvikawo ndabva ipapapa ndauya kunoku ndavanazoenda kwandakafambawo ndichindibatsirwewo kuno vanobatsira vachida kuedzawo, but zvese zvakashaya basa. Svika ndauya kunoku ndagarawo ndichiende mberi kumwe kwacho kwandinobatsirwawo kuno vandaifunga kuti vanokwanisawo kubatsira. Pamwe pachona ndinenge zvidawo mari kuzodai, nekuda kwemari ndabva ndatongogara. Svika ndasvika pandiri nhasi. Ndakatomboenda kuchipatara kwandakaenda ndichibatsirwa nesocial welfare, but ndakaona kuti zvanga zvisina kuchipa, zvanga zvakaoma. Vakatomboedza kuda kuti vadai, but wakapedzisira kuti dambudziko ranga riri diki, asi kutamboedza tukubatsire but zvaramba tatoshayiwa kuti kochii tokubatsirawo nei. Kana uchinamata ita mumboita zvekunamata pamwe zvinoita. Ndo matauro avaindiita chiremba wandoona kuti chiremba watokundikanawo nazvo, watopererwawo nazvo. Ndobva ndatongouya kuno, kubva ndatongogara ndangoitawo zvekunamata ndiri pamba. Nevanondibatsirawo mudhuzewo wasiri wekurewo kuti ndiende kure nekuda kwemari. Ndabva ndatongopererwa, bva ndatongogara ndakadaro chingobatsirwawo mudhuze muno nevanobatsira. Asi muchiongorora nguva yapo kubva patanga dambudziko apa angaita makore mangani? Kubva 2008 rarichi 16 years ndakadaro nedambudziko rangu. Ndo makore andanawo 16 years. Zvakangooma kurarama kwacho, zvinorwadza. Chimwe futi chandiroda kunzwisisa Sisi Mavis ndechekuti
chii chinoitika panobuda mvura iyi? Munoinzwa here kuti yaakuuya kana kuti inongoerekana yaakutongobuda? Mvura inongobuda, handitonzwi kuda kurasa mvura zvinoita vamwe zviya. Inenge ichingobuda, ndakagara ndichifamba ndikarara haitomiri kubuda. Every minute, every second inenge ichingobuda, haitomiri. Pane nchingotootesa pandenge ndotongoshandisa machira aya, chingoisa machira nchingodaro. Ndo mararamiro angu. Tichitarisa dambudziko iri, Sisi Mavis, pane rubatsiro here rwamunombowanawo munharaunda zvichida pamwe sekutsanangura kwamuri kuita kuti muri kushandisa machira ekubatsirwa kana nemachira akawanda kuitira kuti dambudziko iri sezvo richingoerekana ratongoitika, pane rubatsiro here rwamunombowanawo kuti mubatsirikane? Pari zvinezvi handina. Machira aya ndoane nchingobatsikana, ndikangoonawo chira ndaonawo kana ingava t-shirt kana chikoto ndongoshandisawo machira iyayo, ndovandinongoshandisa. Ndanzwa futi muchitsanangura kuti munombobatsirwa nevanhu vari mudhuze. Muchifamba muchinobatsirwa kudaro, vane tsanangudzo here dzavanokupai kuti chingave chiri kukonzeresa dambudziko chii? Vanombotaura zvavanotaurawo kuti zviripo zviri kukonzeresa, kungava kana kuti kwandakaberekwa kudzinza rekwedu kune vanenge vachibata-bata, vanenge kubata kwavanoita vachoita kunge munhu ari kushandiswa kunge, ndo matauro avanoita. Saka kuti vazondibatsire manje dambudziko ripere hariperi, vanenge vachingonditaurira saizvozvo zvingoguma zvakadaro. Saka rubatsiro kuti ndizobatsirikana ipapo ndo pane dambudziko rangu. Ndichida ndibatsirikana kana vataura saizvozvo izvi, ndoonawo solution, ndobatsirika sei. Kana kuri kushandirwa ndoshandirwa zviite zviri nani, ndoonawo change. But hapana change, nechingoudzwa kunzi zviripo zviri kuitika, uri kushandiswa, uri kudii, but hapana chandinozowana kuti ndibatsirikane. Ndo mashandiro andiri kuita. Ndanzwa futi muchitsanangura kuti makazosumuka kubva muHeadlands mukaenda kuchitungwiza, manzwa kuti kune vanhu vanopedza dambudziko iri. Masvika makasvika zvikanzi tanga tatopedza kubatsira vanhu. Hamuna here kuzowana futi mumwe mukana wekuti zvichida pamwe makanzwa futi kuti iko zvinezvi vaakubatsira futi mukadzokera mukanonzwa kuti dambudziko rinokwanisa kuganuka here kana kuti? Ndobva handina kuzombowana. Pandakasvika kuchitungwiza ndisvika chinzi wapedza kubatsira, ndanga ndangoenda kuchechi pandakasanganawo nowamwe wandaisanga taingonamata tiriwo madzimai, women divine. Ndokubatsirwa kwandakaita, vachida kundibatsira ndokunotaura nachiremba pahospital pachitungwiza. Chiremba ndokuti ngave ndimubatsire, ndokubva ndakubatsirwa nesocial welfare vachindibatsira kudaro. Ndopaedza kuda kundibatsira ndikaitwa maoperation andataura 4 andakaitwa achida kuedza kubatsira, but zvakaramba. Akatopererwa akatoshayiwa kuti ubatsira sei dambudziko. Ndokubva kwandakaita kuchitungwiza. Amboedzawo kuda kundibatsira but zvakashaya basa. Zvosvika ndauya kunongwa achiti ndamboita zvekunamata kuti pamwe Mwari wangapindire. Ndokubatsirwa kwandakaita, ndokubatsirwa ndaida kuedza kuwana zvikashaya basa. Ndanzwa futi muri kutsanangura kuti makaitwa maoperation anokwana kuita 4. Pamaoperation ese aya hapana here pakamboganuka dambudziko zvekuti munoti ndakambobatsirika, kana kuti yaingoramba ichingouya mvura iyoyo ichingobuda pese paitwa maoperation aya? Hapana chakachinja, mvura yaingoramba ichingobuda ndichioparetwa kudaro. Zvikangoita zvewiki kuti unge yamira, wiki rechi2 yakutotanga kutobuda mvura iyayi. Kuti zvichinja hapana chakachinja. Unzwa kutoti ndakatongosiyiwa nemaronda iyayi. Toona kuti ndakatoita kunge ndatowedzera dambudziko. Inyaya inorwadza, inyaya yakaoma yamuri kutsanangura, Sisi Mavis. Ndichida hangu kunzwisisa kuti iko zvino nedambudziko ravepo, makamboedza here futi zvichida pamwe hama kana shamwari kutaura nemukomana wekuti shamwari ona paya patakaita pamuviri ndakazosangana nedambudziko rekuti ndiri kubuda mvura. Hana here kana rubatsiro
rwaari kuuya naro pazuva rinoti nhasi, nekuti paane dambudziko iri, because handiti zvakaitika tisati tava nedambudziko rekuti makazotanga kubuda mvura. Iko zvino paakunzi makubuda mvura isiri kumira. Ane here ruoko rwaari kuisa zvichida pamwe mari, zvichida pamwe machira ekuti mukwanise kuzvibatsira nguva inobuda mvura? Hapana. Kubva ipapo pandakangomudzwa ndasangana nedambudziko audzwa, hatina kuzomboonana zvakare. Mai ndo wakatoenda ikoko akanomuudza akandiri kuuya newakoma wangu. Saka kubva ipapo haana kuzombouya kana kutaura naye, handina kana communication. Handimboziva kuti ari papi, kuti ari kuita, handina kuzomboziva kubva 2008 kusvika izvezvi. Hapana communication. Sekutsanangura kwamaita kuti pamunofamba zvinonzi ndeve dzinza vanogona kunge vaine kushereketa kwavari kuita panyama yenyu. Kwamunoenda uku havana here zvavanokwanisawo kuita zvichida pamwe back to sender kana kuti since vari kutadza kuganhura dambudziko here kuti zvidzokere kumuridzi wazvo? Pandakafamba havana chavakakwanisa kundibatsira, vaingonditaurira saizvozvo. Asi kuti vazokwanisa kundibatsira kana kuti vaite back to sender kana kuti vandibatsira, hapana chavakwanisa kundibatsira nacho. Vaingonditaura vachindipa munamato, vaingondipawo ndichingoshandisawo, but handina kuona shanduko kana change pazviri. Zvangoramba zvakadaro. Nhasi unoyu Sisi Mavis, rubatsiro rwamuri kutsvaka kumhuri yeZimbabwe rubatsiro rwakaita sei? Zvandokwanisa ndotochema dai ndakwanisa kubatsira, ndaona vanokwanisawo kundibatsirawo padambudziko rangu. Vanokwanisa kunyatsondibatsira kuti ndanzwa ndingofamba but ndingotaurwa, asi rubatsiro rwachona hapana, kuti anokwanisa kunyatsondibatsira kana kuti aite zvaanoita, kana chiri chivanhu, kana chiri chii, kana iri back to sender, vachikwanisa vachindibatsira vondibatsiridzawo kuti zviitewo kwandiri. Ndo rubatsiro handiri kutochemawo, kana variko vanokwanisa kundibatsirawo padambudziko rangu, vandibatsirewo. Ndokumbirwa ndiri kutobatsira. Chimo chandiri kutochemawo nacho ndaona vanondibatsira, nokuti vandiri kufambawo muno ndingotenderera muno nokuda kwemari, nokushaya vanonyatsondibatsira. Hapana kwandinoenda kure, ndichingotenderera ndiri muno, asi vari kuzvitadza, hapana ari kuzvigona. Saka ndiri kutokumbira vanokwanisawo kunyatsondibatsira, kana chiri chivanhu kana chiri chii zvevanhu, vakwanise kundibatsirawo dambudziko iroro ripere, kana richipera richipera. Ndo zvandiri kutongochemawo. Zvakaoma sei Sisi Mavis semunhukadzi? Ndinoziva kuti munenge muchida kubatawo chino nechino, muchiitawo zvinhu zvenyu, zvichida pamwe muchiitawo imba yenyu. Zvakaoma sei kurarama nedambudziko riripo zuva ranhasi? Zvakarema, nokuti hapana chimwe chandinokwanisa kuita, kana kushanda kana kuti hapana. Muri yeZimbabwe ndoimba muri kuona Sisi Mavis vari kubatikana, vari kuchema kuburikidza nedambudziko ravakasangana naro mukati mekurarama. Vaitiwo vawana anovada, vawanawo anovapa rudo rwavachazochembedzana naye, asi mushure mekuvapa pamuviri mukomana akatanga kushanduka, akatanga kuramba pamuviri pake. Zvisinei pakaita futi dambudziko rekuti pakubatsirwa pamuviri mwana akabuda akashaya, uyezve vachitsanangura vanoti chevakuru chakaramba kubuda, zvinova zvavasvitsa padambudziko rekuti mukurarama kwavo vari kurarama vachibuda mvura isiri kumira, uyezve vachitsanangura vari kuti mvura iyi handiinzwe kana yaakubuda, inongori kana yangobuda. Uyezve vari kuchema kwamuri mhuri yeZimbabwe kuti kune vanokwanisa kundibatsira, shuwa uyai mundibatsirewo, ndatambudzwa nedambudziko iri. Semunhukadzi handina zvandinokwanisawo kuzvibatsira nazvo kupfurikidza nedambudziko iri. Zvichida dambudziko iri dai ranga risipo, dai ndiri kubatawo chino nechino ndichiitawo zviri kuita vamwe vanhukadzi. Sisi Mavis, ndichida kunzwisisa semunhukadzi, munoenda kunguva yenyu, pane zvinhu zvinodiwa zvamunofanira kushandisa semunhukadzi.
muri kuita sei panoitika dambudziko rekuti muri kubuda mvura iri kuti munge muchibatsirikana panguva? Handina chekuti ndechingoshandisa machira yaya ndowandinongoshandisa, hapana chimwe chandinoshandisa kunze kwemachira. Ndowandotokwanisa kutongowanawo ndichishandisa iyayo, nekuti handitsvage zvimwe zvokuti ndinoshandisa kana kuti ndidini, handitorina. Rubatsiro rwacho ndotoshandisa kunze kwemachira yayo, nechingobvisa ndichiwacha ndichichinja, ndichingobvisa ndichiwacha ndichichinja, ndozvandinongoshandisa chete, hapana chimwe. Aiwa, tinotenda Sisi Mavis nenhoroondo yamatipa. Sisi Mavis, chimwe chinhu chandiri kuda kuti mundijekesere, mafambidzana makazotanga kunzwa kunzi mukomana uyu aiva nemukadzi kana kuti aiva nemhuri. Iye apa akutanga kuramba pamuviri apa, makambokwanisa here kusangana neainzi mukadzi wake wachona mukamutsanangurira dambudziko riripo neparasvika iko zvino? Handina kutombosangana, handitomuzivi mukadzi wake, handinotombomuona kana kumuziva, kana akoma wachona haona kutombonditaura kuti ane mukadzi. Ndozongonzwawo pandinofambawo kuti hange munhu anga ane mukadzi wake, kana kuti mukadzi wake ndiye akakushinyira here, kana kuti ndee ndichingonzwawo mukufamba kwanee ndichitoita. Iye wachona mukadzi wachona handitomuzivi, handina kutombomuona kana kutaura naye. Aitoita semunhu asina mukadzi, kana mukoma wachona aitongotiwo munin'ina wedu, zvemukadzi haona kutombontaura kuti ane mukadzi wake. Vaitondiziva achitofambidzana vasingambotauri nyaya zvemukadzi. Zvemukadzi zvakazotongobudawo mukufamba kwandaiita, naiye wangoitawo zvaanga akuitawo achingodaro achingonzvenga-nzvenga. Ndopandakatanga kuzvinzwa ipapo, basi mukadzi wacho handinobvira ndatombotaura naye, kana kumuziva handitomuzivi. For these and more stories, tune into Zim News Bit TV